Mhuri yeZimbabwe, ndadzoka zvakare neupdate yekurufu kwevana vakafa kuKuwadzana Extension mushure mekushayikwa kwemazuva matatu ndokuwanikwa vakafa vari mubhuti remota. Kusangana kusangana kwatikuita zvakare pachanel ino, channel yeZimwitness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbirawo kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Hama neshamwari vemhuri yaRaymond Matsiwe, uyo wekushayika pamwe chete nana Anopaishe, vaungana kuUzumba kumusha kwake vachionekana naye. Zvinhu zvinorwadza kwazvo kuti mubereki anorasikirwa nemwana wake achiri mudiki apo anenge akatarisa kukudza mwana wake kuti agokura achimuona. Hama neshamwari vataura parufu rwaRaymond varakidza kubatikana nekushayika kwakaita mukomana uyu, uyo akashayika zvisina tsarukano pamwe chete neshamwari dzake vaiva mukoma nemunin'ina. Mhuri yeZimbabwe, ndikuda kukusiyai muchiona vhidhiyo rezvanga zvichiitika kurufu rwaRaymond uko azosvika paaradzikwa pane mamwe makuva ehama dzake. Asi kana maona vhidhiyo iri, ngatisanganei mucomment section muchingonyorawo kuti rest in peace kuna Raymond pamwe chete nevamwe vake. Vanhu vakaita izvozvi, ndinokumbira kuna Mwari kuti Mwari itai sokuda kwenyu. Hapana chinobuda kunyange vakazviita, ini ndoziva kuti vachabatwa chete, nokuda kuti Mwari haafariri chinhu chakaipa, Mwari anofarira chinhu chakanaka. Ndakauya kuno ndichiti ndizoona vana vakasiyiwa namuchakabvu John kuti vakasara sei, ndobva ndangosvikawo kuno ndokusangana nechiitiko ichochi. Tiri kurwadziwa zvikuru mhuri yokwaMatsiwe, tabayiwa pamwoyo. Vana ivava ndovatakatarisirawo kuti ndovanga vachatichengeta mukati mokurarama. Ndichisvika pano ndakauya kuti ndizoona musikana uyu akastroka kuti ari sei, ndikanzwa kuti akaenda kucheckup kuHarare. Ndasvika pano ndokunzwa kwandakaitawo kuti ndozvikaitika kuHarare kuKuwadzana Extension, mwana akashaikwa kusvikira vakomana vazondisirawo mamessages kuti mwana awanikwa tete kuno. Takanzwa kuti muri kumusha. Nhamo idzi dzaita mbiri, uyu musikana wekusturoka zvakare mwana wake akatoshaika nezuro. Saka ndinonzwa kurwadziwa zvikuru kuti hama dzangu, kunyange vanozviita havo vachifunga kuti vari kuita munhu ndewaMwari, munhu haasi munhu womunhu. Munhu akasikwa naMwari anofanirwa kupfuudzwa naMwari nokuti ndiye akamusika. Saka iwe kana waitawo zvawaita zvako muchifunga kuti muri kuita mabhizinesi, apa vakomana, ndoda kutaura chokwadi pamberi paMwari. Kana Mwari achitinzwa kuchema kwedu, nyika yose ichichema yakatarisana newe, iwe uri munhu akamirira kuti misodzi yevamwe vanhu idiridzire rugare rwako, handifungi kuti zvinofamba. Mwari ngaatinzwire ngoni. Maita henyu mubati wechigaro. Ndinokusweresai masikati ano, ndichinzwa kudzirwa samai vemunhu nouvepo hwenyu kubva musi weWednesday watakashaya mwana. Hamuna kutisiya tiri tega, makaita henyu. Zvino ndinoti imi vanhu veZimbabwe, musaitira ini chete nemhuri yokwaMatsiwe, asi muitire vese vangada rubatsiro sorubatsiro rwamakandisvitsa. Makandipa rubatsiro rwandisingagoni kutaurira munhu because harutauriki, asi kuti maingoona muchibatsira, nazvino muchiri kubatsira. That's why muchitsva nezuva muri pano. Reynold Mukudzei, mwana wangu anga ane 3 years 5 months, just like any day waingotambawo nevamwe zvisingavhundutsi, nokuti waivawo pagedhi achingotamba navakagara achitamba navo. Asi mufundisi vakataura ndikazvinzwisisa kuHarare, vakati, "Nhai mai Matsiwe, pane formula yokufa here?" Vakadzokorora vakati Ndati pane formula yokufa here? Ndobva ndafungisisa ndikaona kuti hakuna formula. Umwe anonzi awira mvura, umwe anonzi wakapondwa, umwe anonzi akangodonha ari kagara pacheya, umwe anonzi akangoseka akafarisa BP ikakwira akadonha. Zvakawanda. Makaita henyu mufundisi, makatidzikamisa chero zvichirwadza. Tinoda kutenda kwakanyanya varume vangu. Munoziva paitika chinhu chakadai, ndingadai pamwe ndisina kutomira pano kana kusatopiwa mukana wokumira. Kana ndaiuya pano ndaingouya ndichingoteera ndichiko zvino dumbu rangu ndongorega richinoraswa ndisina kuona here vachipenga kuti waivepi mwana paakarasika. Ndinokutendai vanhu vokwaMatsiwe. Izvi hazvisi zvokuti kudzidza, asi ndezvoku handizivi kuti ndingati kurayirwa here, asi kuti ndekuti ndezvaMwari. Thank you very much Matsiwe family. Kubva musi weWednesday taingofamba tese, taiinda mumapfokocho tichinotsvaka mwana tese, mwana achizonzi awanikwa akafa, tichichema tese, tichironga tese up to now. Ndinoda kutenda vazukuru vokwaMatsiwe, Honzeri nemhuri yekwake yose nouwandu hwavo. Ndinokutendai vazukuru vashoma vanobatirana nanasekuru vavo kusvika paextend yamunoita. Ndotendawo mhuri yokwangu yokwaMasendeke kwakazvarwa inini mudzimai wokwaMatsiwe. Hameno Mwari, ndimi munoziva. Ndinoramba ndichingotaurawo zvataurwa nevamwe kuti kana ruri rwaMwari ndirwoka rwavakamusarudzira, handina zvandinogona kuita. Ndakungokumbira kuti Mwari vakagona havo vochindinyaradzawo, vasandipawo nguva yakareba yokuchema, vandinyaradze ndite move on pamwe chete nemurume wangu. Maita henyu. Justin Maseo. Saka takamirira vana baba vose vemuno muZimbabwe. Because chiitiko ichi kachi chaafekta munhu wese ari muno muZimbabwe, handiti? Hazvinongoafekta chete vafirwa vekwedu vanovagarikai Matsiwe pamwe chete neava vakaenda kuMasvingo. Zvinhu zvaafekta nyika yose, vari muno muZimbabwe pamwe chete nevari kudiaspora, handiti? Vanhu ivavo vakabatwa, madzimai vakanzwa ura wavo kurwadziwa, handiti? Yes, zvichiratidza kuti isisu maZimbabweans tiri vanhu. Mwana wamai vangu Reinod Mukudzei Matsiwe. Ndinoda kutenda kubva kuhutungamiriri hwese huri pano, varidzi venzvimbo yatakatsika, madzisabhuku, madzishe nevese vanoremekedzwa vandisingagoni kudoma namazita avo. Ndichinokutendai nekuuya kwamaita pakati pedu. Tinonzwa kudziyirwa kana tikange tiinemi, nekuti tikange tiri tega tinoshayiwa simba, tinosvika pakuneta, tinosvika pakurukutika. Regai nditange ndichitaura kuti Reynold, I think ndofanira kumbotanga ndataura naye, ndambomuudza kuti akandibirira Reynold. Why am I saying so? Mazuva ake ekuti achizvarwa akuda kukwana, mama vakaita BP yanga yakakwira, vakanoadmitwa kuHarare Hospital. If I'm not mistaken, she spent almost a month variko kuHarare Hospital. Ndaienda every day kunoona kuti mama vaonekwa, because vanhu vazhinji vakanga vachienda kumabasa. Daddy vaenda kubasa, vana mama vaenda kubasa, vana Rei vaenda kuchikoro. Ndaienda everyday ndonomuona. Handina kuziva kuti kufambira kwese kwandaita kuenda kuHarare Hospital, inini ndindichatanga kufutsira mwana. Chakanga chiri chishuwo changu kuti dai Reynold akanga akakurawo sezvatakaita isu. Chaiva chishuwo changu kuti dai Reynold akaendawo kuchikoro sezvatakaitiswawo isu namama nadaddy. But it's quite unfortunate kuti haana kana kumbobvira awanawo mukana wokuti aende kuchikoro. nekuda kwekuti muridzi weruva akanga atana. Nditenderei nditaure ndichiti Reynold rakanga riri ruva redu rataida zvikuru, asi ndinovimba kuti rakanga riri ruva raMwari ravaidawo chaizvo. Kana muridzi weruva achinge atana, hatina marambiro atinogona kuita. Kana muridzi wechinhu achinge atora, sekutaura kwavakaita kuti ndini muumbi wehari, ndovanosarudza kuti vakaiumba vachaiputsa rini. Saka ndinongoti kuna mabhudhi, mukoma Reynold, mukoma Muku, ronda rawandisiira rakakura mabhudhi, hazvisi kugashirika, hazvisi kutaurika. Handisi kuziva kuti uri kuda kuti mama vasare vachidini. Handisi kuziva kuti uri kuda kuti ini ndidini. Handisi kuziva kuti uri kuda kuti mudha aite sei. Zvisinei, famba zvakanaka mwana wamai vangu. Kwauri ikoko Mwari vanoona, kwauri ikoko Mwari vanonzwa. Ndinonamatira vangere vese vekudenga vamugamuchirewo, ndovamudaidza, ndovamubvisa patiri. Vamuise panzvimbo yakachengetedzeka, panzvimbo yake yekuzororera, azorore murugare netsitsi. Mwari wedu tinoziva kuti vanomuchengeta. Akanga ari mwana akanga asina chitadzo nemunhu. Ndinorangarira kuti ndaitomboswera naye mama vasipo, toswera zuva rese tiri vaviri. Akanga asina chakaipa chakanga achaziva mwana uyu. Asi muridzi weruva akati anhu, fambai zvakanaka mukoma Muku. Ndinovimba nerimwe ramazuva tichasangana. Tinotevera tese. Naka. Nguva ino regai tinamate. Mwari wedu wakanaka wakarurama muzita raJesu. Mbiri ngaive kwamuri, zita renyu ngarikudzwe. Tinokuongai masikati ezuva ranhasi tichitenda Ishe wamasimba ose kuti makatifambisa nerugare. Zvino muri kupfuurira mberi nepurogiramu imi yamakatanga. Tinotenda Baba wedu vakarurama kuti chimwe nachimwe chatichaita panzvimbo ino, Mwari wedu wakanaka, mupfuurire nesu. Tinokukokai Mweya Mutsvene kupfuurira mberi nekunyaradza hama dzose, kunyoradza baba naamai, nharaunda yose nenyika yeZimbabwe nekwese kwese. Mwari wekudenga vanyaradzwe nemi. Tinokutendai nenyasha dzenyu. Mwari wedu wakanaka. Chinhu ichi chakaitika pano hachina kujairika, asi imimi Mwari munopfuurira mberi nekunyaradza. Zita renyu Baba rikudzwe, riongwe nekunaka kwenyu. Zvino takupfuurira mberi nepurogiramu. Mwari wedu wakanaka, muuye pakati pedu, mubate mumwe namumwe, nyasha dziwanzwe zvirokwazvo. Mbiri igouya kwamuri, zita renyu rikudzwe, muzita raJesu, amen. Amen. Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chandinoshaiwa. Anondivatisa pamafuro manyoro, anondisesedza pamvura inozorodza, anoponesa mweya wangu, anondifambisa panzira dzokururama nokuda kwezita rake. Zvirokwazvo, kunyangwe ndikafamba mumupata wemubvuri worufu, Handingatongotyi zvakaipa, nokuti imi muneni. Tsvimbo yenyu nomudonzvo wenyu zvinondinyaradza. Munogadzira tafura pamberi pavadzivisi vangu. Makazodza musoro wangu namafuta, mukombe wangu unopfachuka. Zvirokwazvo unyoro nenyasha zvichanditevera mazuva ose oupenyu hwangu. Ini ndichagara mumba maJehovha mazuva namazuva. Ndaswedera mumaoko aMwari. Tinotenda zvikuru, tiri kupfuurira mberi. Tenzi, ndizivisei mugumo wangu uye mwero wemazuva angu kuti akadini. Ndizivisei kuti ndinongopfuura hangu. Naizvozvo sezvakafadza Mwari wamasimba ose mukurongedza kweuchenjeri hwake kuti abvise mweya weuyu mwana wedu munyika muno zvino tinoudzosera ivhu kuivhu dota kudota guruva kuguruva tichitarisira kumuka kwavose nezuva rekupedzisira uye tiine tariro youpenyu munyika inouya naIshe wedu Jesu Kristu pakuuya kwake kwechipiri nokubwinya kukuru kuzotonga nyika. Nyika negungwa zvichaburitsa vakafa vari mazviri, nemiviri inoora yaivo vakavata maari ichashandurwa vachifanana naye, nomuviri wokubwinya kukuru kwazvo. Amen.